Kwaziwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Fundisi kwaziwa vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda nhasi tine hurukuro ine musoro wenyaya unoti kuzvarwa kwaJesu nekukura kwake. Tinoda kutenda vateereri, mufundisi vachabva vatanga nekutiverengera. Tiri kuramba tichidzidza chiprofita chatinowana mubhuku raDhaniel nemubhuku razvakazarurwa. Saka tiri kumboti dzokei zvishoma kubhuku raDhaniel. Mufundisi, tiverengerei pana Daniel chapter 9 verse ya 24 kusvika 25a. Daniel 9 verse 24. Vhiki dzina 40 dzakatemerwa vanhu vako neguta rako dzvene, kupedzisa kudarika nokugumisa zvivi, nokuyananisira zvakaipa, nokuuyisa kururama kusingaperi, nokusimbisa zvakaratidzwa nouprofita, nokuzodza nzvimbo tsvene-tsvene. Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwomurayiro wokuvandudza nokuvaka Jerusarema kusvikira kuno wakazodzwa iye muchinda zvichaita vhiki 9, uye vhiki dzina 62 dzichavapo dzokuvakwa kwaro. Ndimaita mboitidzidzei kakati wandei chaive chiprofita chakapiwa kuna Daniel vateereri chichiburitsa pachena nguva yenge yapiwa vanhu vechijudha vaIsraeri kuti Mwari avakwenenzvere pazano ravo rekuti vave vadzidzisi vedzimwe ndudzi kuti Mwari anonamatwa sei. Saka panguva iri kutaurwa iyi vari kunzi neBhaibheri mufundisi vakapiwa 70 weeks. 70 weeks ndo dzavanga vatemerwa kuti nyaya iyi iitike. Ndobva pabva panzi asi pa 70 weeks idzi pachatora 69 weeks dzacho kuti tisvike pana akazodzwa. Saka mukudzidza kwatakamboita kumashure vateereri takaona kuti 70 weeks madays mangani. Takati 70 weeks tichitora vhiki kuti rine mazuva 7 tinoti 70 times 7 yoita 490 days. Yes. Ndo 70 weeks. But kana ari madays anobva achinjwa oita makore sezvo tiri muchiprofita. Ndobva taona vateereri kuti makore aya aitanga mugore rakapiwa chirevo namambo ainzi Atashasta zviri kuna Ezra chapter 6 na chapter 7. Saka gore racho raive 457 ndizvo kamufundisi. Saka 457 BC kureva kuti kuseruko kwenguva. Saka kubva pagore iroro chiprofita ichi chaibva chati mapiwa nguva yakareba ye490 years, but kuti dziwekeke zviri nyore kaundai 69 weeks padzinoperera ndo pari kubva pauya akazodzwa kuna kuti 483 years.
mazviwana sei pasi tinotika 69 times 7 69 weeks kudzisa kumadays ichi 69 times 7 unobva wana chi 483 saka bhaibheri riri kuti kubvira mugore ra457 ingopotai muchabata madheta evateereri kubva gore ra457 woedhera makore 483 uri kuita kunge uri kubva kuminus saka anoita achipera unosvika pagore raAD 27 gore raAD 27 chii chakaitika verengai mabasa 10 vhesi ya37 na38 mabasa chitsauko 10 vhesi 37 na38 vhesi ya37 yes pastor imi munoziva shoko iro rakaparidzwa paJudhea rose rakatanga paGarireya shure kwokubhabhatidzwa kwakaparidzwa naJohani raJesu weNazareta kuti Mwari wakamuzodza nomweya mutsvene nesimba iye waipote nyika achiita zvakanaka achiporesa vose vakamanikidzwa nadhiabhorosi nokuti Mwari waiva naye. Saka pakubhabhatidzwa kwaJesu Jesu akazodzwa naMwari kuti atange ministry yake atange basa rake. Zvakaitika musi waakabhabhatidzwa. Bhaibheri rinobva ratoti muchimiro chenjiva mweya mutsvene wakaburukira pamusoro pake. Saka ndozviri kunzi neBhaibheri ndiMwari aizodza mwanakomana paministry kana kuti pabasa raaiva ainga. Saka pari kunzi makore aya kusvika pana akazodzwa zvaireva kusvika panozodzwa Kristu pacho. Paanozodzwa Kristu. Alright. Kureva kuti paanobhabhatidzwa. Okay. Saka aive makore ari kusvika paanobhabhatidzwa kuti ukabva muna 457 woedhera 483 dzinosvika gedye pana AD 27 pabhabhatizimu yaJesu. Alright. Ndobva chiprofita chaDhaniel chaenderera mberi. Since vaive vapiwa 70 weeks asi 69 dziri kugumira pabhabhatizimu. Kunobva kwasara mawiki mangani pastor? Kunosara vakapiwa 70 69 dzogumira pakabhabhatidzwa Jesu. Kwasara 1 week. Kwasara 1 week. 1 week ngatirisei madays mufundisi. 7 days. 7 days ngatichidzisai muchiprofita. 7 makore. Kwanga kwasara 7 makore pananga atemerwa vaJudha. Ngatichiona kuti pa7 ingasara zano raivepo nderipi kubva pakubhabhatidzwa kwaJesu tichienda kumberi 7 years dzenge dzasara. Verengai Daniel iye chapter 9 verse ya 27a. Daniel 9. Yes. Verse 27a. Inoti kudii? Daniel 9 verse 27. Yes. Zvino iye uchaita sungano yakasimba navazhinji vhiki imwe. Pakati pevhiki uchagumisa chibayiro nechipo. Saka pari kunzi pavhiki imwe chete yasarai Mwari aida kuita basa rake ipapo, but tisati tapedza wiki rese hanzi pakati pevhiki. Vhiki redu ise days ka? Right. Hafu yacho ichi 3.5 days ka? Saka 3.5 days muchiprofita. 3.5 years. Right. Saka zviri kunzi neBhaibheri kubva pakabhabhatidzwa Jesu AD 27 watereri. Tofamba pa7 years dzasara idzi asi tisati tadzipedza tiri pakati padzo kureva kuti pa3.5 years hanzi Jesu aizogumisa zvibayiro nezvipiriso. Kuti kudii kuti akambopadzidza pasi zvibayiro nezvipiriso zvaiitwa musanctuary yekare. Yes. Paipirwa makwai nembudzi nezvimwe zvese. Yes. Zvichishurudzira iye kuzofa kwake sechipiriso pamuchinjiko. Saka pari kunzi Jesu abhabhatidzwa AD 27 watereri. Tofamba makore 3.5. Hanzi paanonopera 3.5 aya Jesu aizogumisa nyaya yekunamata vanhu vachienda nemakwai. Nekufa kwake iye. Nekufa kwake kwete kungorayira kuti hazvichadiwe ayo. Kufa kwaakaita ndokwaitora nzvimbo yezvaifanomirirwa nemakwai ese. Saka ndo zvakabva zvaitikawo pastor. Right. Kuti tichibva muna AD 27 tisingataure mwedzi wacho. Tikaedhera makore 3.5 atereri tinonosvika pana AD 31. Okay. Ndo gore raroverwa Jesu pamuchinjiko. Alright. Ndo gore rafa. Ndo gore ragumiswa zvibayiro. Ndo gore ragumiswa zvibayiro. Atisati tapedza kuenda kumberi uku. Saka vateereri manje pamainzwa zvidzidzo izvi apa tanga tichiedza kuita revision pastor. Pamainzwa zvidzidzo izvi vateereri ndimi makabva matichaira nhare nekunyora mibvunzo pamafoni. Ndobva mati imi varumeni muri kungotaura zvekubhabhatidzwa kwake AD 27 nezvekurwerwa kwake pamuchinjiko AD 31.
Kwamumbotiudzawo zvekuzvarwa kwake nekukura kwake. Saka maita musoro wenyaya unoti kuzvarwa kwaJesu nekukura kwake. Because vanhu vari kuti tiri kuzongona kubhabhatidzwa. In other words, mupfungwa yevateereri pari kuita kunge pajambwa nyaya yakakosha yekuzvarwa kwake. Chiprofita ichi sei chamhanya uko. Mungatsanangura vateereri kuti sei chiprofita chaDhaniel chakangonotangira parubhabhatidzo rwake. Tozodzidza hedu kwavari kuda kuvateereri. Zviri kuitika muchiprofita Mwari anonanga pakakosha penyaya. Yes. Saka chakakosha muzanhiro reruponeso zvinonobudira pakufa kwake, ndo panobuda ruponeso rwedu. Yes. Ende ruchitangira pakubhabhatidzwa kwake, nekuti ndo paanobva atanga ministry yake yekuparidza nekudzidzisa. Yes. Achienda mberi. Kwete kuti zvimwe hazvina kukosha, asi chiprofita ichi takanangana the second coming of Christ. Chiri kutedzwa naDhaniel kuti tibate pane mutanda wenyaya. Ndizvo zvokamvundisa. But ngatimboonawo nyaya yekuzvarwa kwaJesu basi kuti yakamira sei. Tiverengerei Romans 1 verse ya 3. Roma chapter 1 verse ya 3. Verse ndeya 3. Zvomwanakomana wake wakabva kurudzi rwaDhavhidhi panyama. Ndi Jesu ari kutaurwa. Saka chekutanga chekuti mubate vateereri, Jesu rudzi rwake panyama rwaive rwerudzi rwaDhavhidhi. David aive rudzi rupi? David anga ari muIsraeri, anga ari muJudha, werudzi rwaJudha. Ndizvozvo. Saka Jesu vateereri akazvarwa asi aibva, mungangoda kuziva kuti aibva imba ipi yacho? yaJudha, kwaibva David. Ngatichiona kuti zvakafamba sei kuti abarwe. Luke 1 verse 34 na 35. Luke chapter 1 verse 34 na 35. Luke 1 verse 34. Yes. Ipapo Maria akati kumutumwa, izvozvi zvingava seiko zvandisingazivi murume? Mutumwa akapindura akati kwaari, Mweya Mutsvene uchauya pamusoro pako, nesimba rokumusoro-soro richakufukidza. Saka icho chitsvene chichaberekwa chichanzi mwanakomana waMwari. Zvakafamba sei? Bhaibheri riri kuti Maria asati atomboziva murume kureva kuti mandara pastor, ndizvoka? Ndo paakaudzwa kunzi uchaita mwana. Saka ari kubvunzwa kuti zvine zvambofamba sei handisati ndambovata nemurume ndichiri mhandara. Zvikanzi aiwa, mwana uyu maitiro acho ndeyekuti uchafukidzwa neMweya Mutsvene. Ndo kufungatira matorero akaita pamiri paJesu. Raive bipi rakaitwa naMwari. Iye achitori mhandara. Ndo mafambiro azvakaita. Handei pamberi tione pana Matthew 1 verse 18. Mobva maverenga verse 24 na 25. Mateo 1 verse 18. Verse 18. Kuberekwa kwaJesu Kristu kwaiva kudai. Maria mai vake vakati anyengwa naJosefa, vasati vasongana, wakaonekwa ava nemimba noMweya Mutsvene. Verse 24. Zvino Josefa akamuka pahope dzake, akaita sezvaakarayirwa nomutumwa waShe, akatora mukadzi wake, akasamuziva kusvikira azvara mwanakomana wake wedangwe, ndokumutumidza zita rinonzi Jesu. Maria achitodanana naJosefa asi vasati varara vese, akabva aonekwa ane pamiri. Joseph ndobva zvamunetsa pastor kuti chii chaitwa nemusikana wangu. Ndobva azobatsirwa nemutumwa kunzi no ndemweya Mutsvene, pane bipi raitwa nani? naMwari. Please usarambe musikana wako. Saka ndopa akabva atora Mary, ndobva agara naye. Bhaibheri rabva rati haana kuvata naye kusvikira pakuzvarwa kwaJesu. Tichiri teseka apa vateereri kuti Jesu mimba yacho raive bipi rakaitwa naMwari, iri mimba yeMweya Mutsvene. Mary achiri mhandara kusvikira achinozvara Jesu haana kusongana naJoseph. But pastor, kuti denga rifunge kuita bipi rakadai pauri, unenge uri munhu akadii? Because pakurukura nyaya yekuzvarwa kwaJesu hatigoni kusiya mai vacho. Vakabereka Jesu kuti bipi rakadai riitwe. Imboonewo zvimwe zvaive Maria, imi vateereri, zvinobuda mubhaibheri pana Luke chapter 1 verse 38 na 48. Luke 1 verse 38 na 48. Verse 38. Yes. Ipapo Maria akati,
tarirai ndiri mushandiri waShe, ndiitirwa hangu sezvamataura. Mutumwa akabva kwaari. Verse 48. Zvaakaona urombo hwomushandiri wake, nokuti tarira, kubva zvino marudzi ose achati ndakaropafadzwa. Chimwe chiri kubuda vateereri ndechekuti Maria mai vaJesu vaive mushandiri watenzi. Kuti imvundisi kurava kuti munhu ainamata zvakare achishanda basa raMwari. Ndizvozvo. In other words, denga kakanoti Mwari havana kungoita unge random pick yekuti tauda kuti Jesu aende panyika, ndiani kwaangaite basa iri. Denga rakatosarudza pamunhu angari muprogramu yekunamatwa kwaMwari, achishandirawo Mwari. Saka panonobuda zveshuwa kuti Mary angari, tichitora mativi maviri, angari kuri divi rekwaMwari. Ameno kuti ndambudza zvakanaka anditika. But ari kurutivi kwaMwari uku toda kunzwa imwe pfungwa inobuda paverse 30. Pana Luka 1 ipapo. Paverse 30 iverenge Luka 1 verse ya 30. Ipapo mutumwa akati kwaari, usatya Maria, nokuti wanzwirwa nyasha naMwari. Saka Maria ari munhu aishandira Mwari kudaro. Bhaibheri riri kutotiwo zvaakaitiswa izvi zvekutakura pamiri paJesu, hanzi akatonzwirwa nyasha. Hachisi chinhu chakauya kwaari sekuti aitokodzera. Aisatodhizefa. Sei Bhaibheri riri kushandisa vari kuti nyasha? Nekuti kuna vaRoma 3:23 rinoti vanhu vese vakatadza. Saka kunyangwe ainamata achishandira Mwari, dzaitovawo nyasha nekuti aisatokodzera kuti atakure Jesu anova mutsvena akanaka. Kuti aisafanira kuzofamba achiti ndini ndosaka ndakatobereka Mwari. Aisafana kutofamba achidaro. Ndopfungwa iri kubuda ipapo. Then mubvunzo mumwe watoda kuti tipindura vateereri uri kubva kwamuri ndokuti iye Jesu wacho akambozvarwa nguva ipi yegore. Ndoziva kuti chakadenha mubvunzo inyu vateereri, makaona maburitsiro aita chiprofita chaDhaniel, madhete ekubhabhatidzwa, madhete ekuroverwa pamuchinjiko. Saka vateereri vanenge vaine pfungwa yekuti Bhaibheri ringabva razoshaya here parinenge richiburitsa ruhani mapaonaka. Verengai kuna Luke 2 verse ya 8. Luka 2 verse ya 8. Verse ya 8. Yes. Zvino kwakanga kuna vafudzi munyika iyo vaigara kuvuragu vachirinda mapoka avo usiku. Musi wazvarwa Jesu, Bhaibheri riri kuti vateereri, kune mashepherds vaifudza makwai dzavo usiku vari kurenje, kuwilderness, neusiku vachifudza makwai. Ndokuri kunzi kuuragu neBhaibheri reshona kusango. Ndopavakabva vazoingwa nemutumwa uya achiti kwazvarwa Jesu. Saka vhesi iri rega vateereri rinogona kutibatsira kuti tiite idea yekuti Jesu akazvarwa nguva ipi yegore. Zvazvinoita vanhu kana vachifudza makwai kusango, kunyika ikoko nepazvaimboitika even kuna naGenesis ana Joseph vachifudza makwai. Munoenda nemakwai kusango zvekunoita kana 2 months 3 months vachigara ikoko vasati vadzoka kumba. Zvekuti mombe nembudzi dzakaenda pamwe dzisina mazamu munogona kutodzoka dzaane mbudzana muri kusango musingadzoke kumba. Nyaya iyi yaiitwa pasizini yegore inenge ine mamirire ekunze ari favorable. Hakwaifana kuva kuri kunonaya nekuti kusango hakuna dzimba. Ndekwekuti mafudza munongosenda mapo morara. Saka plus hakufane kuva kuine chando, hazvigone kuti muzovako kusango. Saka fortunately mfundisi nemamwe vateereri vakamboita geography mbichana, ini ndichiri kuyeukawo geography yangu. Climate yekuPalestine kwakazvarirwa Jesu inonofanana neclimate yemuZimbabwe panguva dzinonaya mvura. Kana kuZimbabwe rain season, kana kuna Zimbabwe tiri mu rain season, kuPalestine vari mu rain season. Kurauti kubvira ku end of October, November under normal ningirigiri. Kune kwakunayawo. Patinonosiyana uchando winter. Kuti yedu winter inouya kusinganaye. KuPalestine nguva yavo yechando inouya kuchinaya. Saka muri kuti mimi chando chekuPalestine chinouya kubva munana October kunosvika kunana March kunomira mvura kunaya. Saka kuPalestine pakune kuchinaya kubva October to March kunenge kuine chando futi.
saka havaende kusango. Havaende kusango. Saka muri kuti imimi mufundisi panguva iri kunzi vaive kusango inofanira kunge yanga isiri pakati pa October na March. Ingatoenda imwe nguva yekuti vagone kugara kusango. Alright. Ameno kuti vateereri muri kuibata pfungwa iyi kuti climate yekuPalestine from October to March it's a rain season and no winter. Kunotori nechando dzimwe nguva yekutodona mazaya echando. Hakugone kuti vafudzi vange vari kusango. Saka dheta harina kuburitswa mubhaibheri vateereri nemwedzi wakazvarwa Jesu. Asi mwedzi uyu pavhesi yataverengai mwedzi wacho haugone kupinda pakati paOctober, November, December, January, February, March. No, imbomirai vakadaro timbudzakambo. Toda kutenda vateereri. Tenzi kuri kuvuvuta mananda atokwira nedenga resera toshipa hatina pekuwanda mutirega eretife musarare tofa nguva yese yazara nengozi nenyanza yavaguva. Tino muchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kuzvarwa kwaJesu nekukura kwake. Tiri kufamba vateereri taona kuzvarwa kwake namai vake Mary. Vateereri ndoda kubvunzai mubvunzo but achakupindurirai ndipastor. Ndoda kuona kuti manzwisa here. Mubvunzo wangu vateereri ndounoti dheti rakabhabhadzwa Jesu maakuriziva AD 27 raakaroyerwa pamuchinjiko moriziva AD 31. Ko Jesu akazvarwa mwedzi upi? Maunzwa here mubvunzo wangu vateereri. Pastor vachakupindurirai. Ndoda kuona kuti tiri kufamba tese here. Pindurai pastor. Pakudzidza kwataita muchikamu chapfuura mufundisi pabuda pachena kuti bhaibheri haridome dheti rakaberekwa Jesu. Zvekuti ungabva wariziva kuti musi wakati kana mwedzi wacho haubude. Asi pane hindi yapiwa papiriyodhi yaakazvarwa. Yes. Akazvarwa nguva yaienda vafudzi vemakwai kusango nemakwai avo vachigara ikoko kwenguva dzakareba. Saka tsanangudzo dzabuda ndedzekuti kuPalestine nguva dzinoendwa kusango dzinofanira kunge dzisiri nguva dzechando nekuti kunoita chando chakati wandei. Asi chando cheikoko chinouya chakabatana nenguva yekunaya kwemvura inonaya kubva mumwedzi waOctober kunosvika mumwedzi waMarch. Ndopakunenge kuchinaya kuchitonhora zvekuti hakugarike kusango. Saka zvabudisa pfungwa yekuti haigona kuzvarwa munguva idzodzo. Kana tichitsvaga dheti rekuzvarwa kwaJesu tinoritsvaga kunze kwepiriyodhi iyoyo inoti October to March. Amene kana ndagona kudzokorora zvamataura. Vateereri magona ndinokupai 100%. Manga muchipindura on behalf of vateereri. Minduro iyoyo ndiyoyo chai vateereri. Ngatichionai kukura kwaJesu. Verengai kuna Luke 2 verse ya 7. Luka 2 verse ya 7. Verse ya 7. Akazvara dangwe rake mwanakomana, akamuputira nemicheka, akamuvanzarika muchidyiro chezvipfuyo, nokuti vakashayiwa nzvimbo mumba mavaeni. Saka Jesu akazozvarwa vateereri. Bhaibheri riri kubva rati ndiye aive dangwe raMary. Ukatonzwa bhaibheri rati dangwe, riri kuziva kuti munogona kuva mumba umu muine vamwe vana. Sepfungwa inobuda pana Mark 6 verse ya 3. Ndaona mamida kutaura. Endai pana Mark 6 verse ya 3. Pfungwa iripo ndeyekuti Jesu aive dangwe. Chiverengai Mark 6 verse ya 3. Mark 6 verse ya 3. Yes pastor. Ko uyu haasi muvezi here, mwanakomana waMaria nomukoma waJakobho naJose naJudha naSimoni.
nehanzvadzi dzake hadzizi pano pakati patiri here, vakagumburwa naye. Saka Bhaibheri riri kutiudza kuti Jesu akazoita vanin'ina vatotaurwa nemazita anaJozawa nehanzvadzi dzake dzaitozikanwa kuti dziriko. Pfungwa yeye iripo mufundisi ndeyekuti zvibva zvaratidza kuti Jesu akakurira mumhuri makazoita vanin'ina vake nehanzvadzi dzake. Saka pfungwa iyi tikaibvisa kuna Jesu tikaiisa kuna mai vake, panonobuda pfungwa yekuti Maria akazoita vamwe vana vakawanda kunze kwaJesu aive dangwe. Saka ipapa pandaida kubvunza pastor, zvirimwe here mubhaibheri kuti vanin'ina vakava vakaramba futi vachizvarwa out of mimba dzemabipi? Bhaibheri haritauri kuti akaramba ari minana yaMwari. Ava vaizvarwa zviri normal zvatinoziva. Because kana Joseph ari kunzi haana kuzosangana naMaria kusvikira azvara mwana, zvoreva kuti after vakazosangana nemudzimai wake. Saka pfungwa inonobuda ndeyekuti zveshuwa Jesu ega ndiye akabarwa nenzira yebipi raMwari, asi vanin'ina vakava vakatozozvarwa sezvinongoitwa vamwe vanhu vese panyika. Ndo pfungwa inobuda ipapo. Ngatimuone mukomana ati kurei ane 12 years. Endai pana Luke 2 verse 42 kusvika pa50. Luka 2 verse 42 kusvika pa50. verse ya 42. Yes pastor. Zvino iye vakati ava namakore ane 12 vakakwirako netsika yomutambo. Vakati vapedza mazuva pakudzoka kwavo, mwana Jesu akasara Jerusarema, vabereki vake vasingazive. Asi zvavaiti zvimwe uri kuna vamwe vakanga vari panzira navo. Vakafamba zuva rimwe vakazomutsvaka kuhama dzavo nokuvasikani vavo. Vakati vamushayiwa, vakadzokera Jerusarema vachimutsvaka. Mazuva matatu akati apfuura, vakamuwana ari mutemberi agere pakati pavadzidzisi achiteerera nokuvabvunza. Vose vakanga vachimunzwa vakashamiswa nokuziva kwake uye nokupindura kwake. Zvino vakati vamuona vakakatyamara, asi mai vake vakati kwaari, mwana, watetireiko zvakadai? Tarira, baba vako neni takakutsvaka tichichema. Akati kwavari, makanga muchinditsvakireiko? Makanga musingazivi kuti ndinofanira kuva pazvinhu zvababa vangu here? Vakasanzwisisa shoko raakavaudza. Jesu ane 12 years vaenda kuchechi kuJerusaremu. Chechi yapera, vabereki vake Mary naJoseph vakangoti ari pane dzimwe pwere. Vati fambei kwakuzoona mwana hapana pastor. Ndobva vadzokera. Zvakatora 3 days zviri kutaurwa izvi kuti vamuwane. Kwakutomuwana akagara muchechi aine vakuru vechechi varimo, kari pakati pevakuru, aine 12 years achibvunza nekupindura achidaro. Hanzi Mary akasvika kuti naiwe mwana, zviri kufamba sei? Tichitambura kudai kusvika kuchema kudai tichikutsvaga nababa wako. Tatichitochema kukutsvaga. Hanzi akabva apindura zvikanzi, ko manga muchinditsvaga sei? Hamuzivi here kuti ndofana kuva ndiri pazvinhu zvababa wangu? Iye Mary anga achimutsvaga, ari kuti achikutsvaga nababa kureva Joseph. Iye obva ati aiwa, hamuzivi here kuti ndaifana kuva pazvinhu zvababa wangu zvekuchechi. Tisati taenda hedu kumberi uko pastor, muri kuonawo here kuti Mary naJoseph vaive nehanya nemwana? I know kuti vanhu vanoda kubatira pekuti vakambomushaya sei, but muri kunzwa here Bhaibheri kana rauti vakachema? Panonoratidza imwe quality iri pana Joseph pastor, because Joseph ainyatsoziva kuti uyu haazi mwana wangu, but ukaona akuchema pastor kuti ndashaya mwana wewe, wari kunyatsoziva kuti ndewaadzimai chete. I think i challenge iyoyo yekuti inogona kutoreva zvimwe zvinhu kuna nababa wakawanda. Vagere nevana vanenge vachiti uyu ndewamai chete. And it is something like that pastor, because kwandiri apa ndakanyatsoona kuti zvakanaka izvi. Zvakanaka kutora mwana wese ari mukati memba semwana. Aiwa, pakabuda zvakanaka. But chimwe chamuri kuonawo pastor, mazviona here kuti vese Mary naJoseph havasi kutonzwisisa mwana wavo basa rake. Matauriro aaita ekuti ndofanira kunge ndiri pazvinhu zvababa vangu. Iyo ari kuti inini nababa wako tachikutsvaga. Airevei apa Jesu? Aireva kuti zvandiri kuita izvi
kuchechi kwandiri kuno ndiri kuita zvababa vangu vekudenga kwete vepanyama ende ndonguva yacho yandofanira kunge ndichitoita zvinhu izvo zvekuti ari kutotinongedzerawo kuti zveshuwa kuzouya hake panyika baba vake vari kudenga asabva atorwa ari Jesu ngemumwe munhu akamborarama kupalestine Jesu inzwai vateereri origin yake mukaitsvaga mubhaibheri aiveko from everlasting origin yake ndeye kudenga kubva kare nakare. Iri izano rekuti azosweta ruponeso rwakazoita kuti auye azvarwe. But pastor ndoda kuti mutsimbidzire pfungwa iye kuti mai vake vari mushandiri waMwari kudaro vachinamata. Basa raJesu apa vanga vasati vanyatsorisiva. Zviri kubuda ka? Zviri kubuda. Kuti vanga vasiri kunyatsorisiva. Hatifambei pamberi timboona. Pane mwe muchato wakazoitwa pana John 2. Ndo pamurika. Ndai pana John 2. Verse ya 1 kusvika pa 4. John 2 verse 1 kusvika pa 4. Nezuva retatu mutambo wokuwana waivapo paKana yeGarire. Namai vaJesu vakanga varipo. NaJesu navadzidzi vake vakanga vadanwawo kumutambo wokuwana. Waini yakati ichizoshayikwa, mai vaJesu vakati kwaari, havachine waini. Jesu akati kwavari, ndineiko nemi mai? Nguva yangu ichigere kusvika. Toda kutenda nyaya iyi munoizwa yemuchato wakaitwa paKana. Hanzi waini yenge yapera, dringi repamuchato ipapo. Mary ndobva aenda kuna Jesu kwakungonoti dringi rapera. Jesu akati, ko ndinei nemi mai? Nguva yangu haisati yadii? Haisati yakwana. Ndakutsvagirai bhaibheri rechirungu pastor. Ndoda kuti muverenge verse 4 ya John 2 ye nechirungu. Tinzwa hapo paari kuti ndineiko nemi mai? Kuti aiti kudii? Pana John 2 verse 4. John 2 verse 4. Woman, why do you involve me? Jesus replied, my hour has not yet come. Thank you. Ndidzorere yenyu bhaibheri rangu rechirungu. Pfungwa iri apa muri kuona here kuti vaimuti dringi rapera ndimai vake. Maria. Right. Mazona akavateerera. But iye akupindura haati mother, why do you involve me? Anoti woman. Kura kuti imi mai sekunge ari kuninipisa mai vake. Pfungwa yandoda kuti isvike kuvateereri mufundisi ndeyekuti muri kuonera kuti Jesu achinokura akunyanya kusvika pakutarisana nenyaya yaivainga ari kuita kunga ari kuti panyaya yemashandiro andichaita yeruponeso mai ndiri kukumbira kuti imbomirai kuita kunge muri kundiudzira. Amenoti mungati kuti kana ndakuita basa randakavinga. Yes. Hatingaritore sebasa rekumba kwedu. Harisi rekumba. Kuti imimi muso yamuchiti samai mudirecte pasvinhu izvo. Magona pasta. Saka muri kuona haana kushandisa vari rekuti mother ati woman. Alright. Zvekuti hakusi kwekuti kushora mai vake kuvati woman. Ari kuedza kuburitsa pfungwa yekuti kana kwakubasa randakainga umai hwekundibereka panyama ahupinde ikoko. Hakuna simba raamai kubasa kwandainga hakuna. Mataura dzokorai pamata hakuna simba ramai ipapo. Ndikuona kuti Jesu ari kuburitsa pfungwa yekuti kana taakubasa raakavinga remisheni yekuzoponesa vanhu hakushandi chikundya chaamai kana kuti simba raamai vakamubereka vakamurera. Aedza kuti mama panyaya yebasa rangu iri imbomirai simba renyu rekundibereka. Pane muganhu uripo. Makandibereka hongu asi panyaya iyi pane muganhu uripo. Maybe kuti zvijeke kuti aisaita kunga adadira mai. Iverengai pana John 2 ipapo verse ya 12 pastor. John 2 verse ya 12 kuti paradzota hakusi kudadira mai aida kuisa muganhu chete. John 2 verse 12. Shure kwaizvozvo wakaburukira Kapenaumu iye namai vake navanun'una navadzidzi vake akagarapo mazuva mashomanene. Akatozoenda navo kumba mazona achitonogara navo kuratidza kuti ndimai pakutumbura ndizvo. Haana chaaishora pazviri. Iye bedza aida kukurumidza kuisa muganhu.
kuti nyaya yekumba haisi kopfuurire uku kubasa reruponeso kubasa reruponeso aisa muganhu ipapo bedzi. Hatifambei pamberi mumboona pane imwe ndima pana Mark 3 verse 21 moverenga verse 31 kusvika pa35 pana Marko 3 moverenga verse 21 mobva mazenda verse 31 to 35. Marko 3 verse 21. Yes. Vanhu vokwake vakati vachizvinzwa vakabuda kuzomubata nokuti vakati unopenga. Verse 31 kusvika pa35. Verse 31. Zvino mai vake navanun'una vake vakauya vakamira kunze vakatumira nhume kwaari kumudana. Vazhinji vakanga vagere vakamukomba vakati kwaari, tarirai mai venyu navanun'una venyu nehanzvadzi dzenyu vari kunze vachikutsvakai. Akavapindura akati, mai vangu navanun'una ndivanaaniko? Zvino akaringa-ringa vanhu vakanga vagere vakamukomba akati, tarirai mai vangu navanun'una vangu, nokuti ani nani unoita kuda kwaMwari ndiye munun'una wangu nehanzvadzi naamai. Jesu paaita ministry yake vateereri mukuonekwa kwaaitwa nehama dzake anga akuita kunge akupenga. Aonekwa kwakati adai haasi kudzoka kumba. Saka vanga vakutoona kunge zvavhiringika zvekuti zvinopisa zvakuita kunge zvakutoshoresa muri. Kusvikira vanin'ina vakatozoenda kuna Maria mai vanin'ina vaJesu kuti mamaka handei tinotora mukoma, handifunga kuti zvichiri raiti mupfungwa. Saka pavakasvika manje vanongoziva kana masvika muchida kusikotora mukoma wenyu ari kuita zvinhu zvinoshamisa munomirawo nechekure, ndobva vatumira vanhu zvikanzi endai munoti uri kudiwa nevafana namai. Saka vanhu vaivaudzwa kudaro ndobva vaudza Jesu zvikanzi muri kudiwa nevanin'ina venyu namai venyu. Iye kwakubva ati hanzi akabva atarisa vanhu vanga vakagara imomo kuvaringa-ringa kudai zvikanzi vanin'ina vangu mai vangu ndiani? Achitarisa vanhu vaivepo kwakunongedzera vadzidzi vake vaive ipapo zvikanzi tarirai avo vanin'ina vangu avo namai vangu avo. Pastor airevei apa pasi Jesu ari kuti iye kana taamunyaya dzezvokudenga, right, pane ukama hunokosha hunouya pakutenda nekuita zvinodiwa naMwari. Apashande zveropa. Apashande zveropa. Okay. Nekumba kwatakabva. Okay. In other words, Jesu ari kuti here pastor tomboti vanhu vazoponeswa vaanenge achiti vanin'ina vake ndevaya vakatenda. Ndizvozvo chaizvo. Haasi kureva veropa. Nehanzvadzi dzake. Ari kureva vakatenda. Vakatenda ndo vanoverengwa kuti ava vauya vapinda muukama naye. Muri kuona here vateereri kuti Jesu ari kuramba achiisa muganhu kuti vekumba vasaite kunge zvinonzi vanodictata kunyaya yeruponeso. Kana kuti vakuzotukuta zvekumba kwedu. Kuti iite kunge zvaitwa naJesu zvekumba kwavo naMary. Saka Jesu ari kuramba achiisa muganhu kuvanin'ina vake naMary kuti panyaya yeruponeso yezano raMwari haizi nyaya yekumba. Verengai Luke 11 tizonzwa kambo verse 27 na 28. Luke chapter 11 verse 27 na 28. Verse 27. Yes. Wakati areva izvozvo mumwe mukadzi pakati pavanhu vazhinji akadanidzira akati kwaari, rakaropafadzwa dumbu rakakutakurai namazama amakamwa. Asi iye akati, hongo, zvikuru vakaropafadzwa vanonzwa shoko raMwari vachirichengeta. Anga adzidzisa Jesu ateerera hanzi vamwe mai ndobva vanyatsonzwa kuti mwana anodzidzisa hanzi kwaungokaruka vadedza kuti mwana iwe dumbu rakakutakura ngarikomborerwe, mazamu awakayamwa ngaakomborerwe. Jesu akabva ati kudii pasi? Akati vakakomborerwa zvikuru vanonzwa shoko ratiri kuparidza iri. Toda kutenda toda timbonzwa kambo ateereri, but maona here kuti Jesu ari kuramba achiisa muganhu kuti nyaya yekuberekwa paropa nenyaya yekumba haisi kopfuurire. Paaita ministry haizi nyaya yekumba, pane muganhu waivepo. Rambai muri pachirongo vateereri. Jesu anoda kuponesa iwe, ndizvo
izvo akakufira paKalvari, kuti zvivi zvako zviregererwe, uwane mukana weruponeso. Denga nenyika zvese zvichapfuura, asi avo voga vanosarudza kuti ropa rake rivachenese, vachawana upenyu singaperi. tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu, kuzvarwa kwaJesu nekukura kwake. Toda kutenda vateereri, muchikamu chapfuura taona makuriro aJesu paanga akuita ministry yake, achiita zvine respect kumisa vanin'ina vake nekumisa mai vake Maria, kuti ministry yake vasaitore sekunge chaive chinhu chekumba. Aiita zvine respect kuvamisa kuti vazvione kuti panyaya yeruponeso paisada kuti ivo vekumba vaite unge ndo vanoudza Jesu maitirwo azvinoita. Toda kuti tione mazwi ekunopedzisira aJesu. Hatingonangai atopa muchinjiko pana John 19 verse 25 kusvika pa 27. John 19 verse 25 kusvika pa 27. Zvino pamuchinjiko waJesu pakanga pamire mai vake nomunun'una wamai vake Maria, mukadzi waKlopasi, naMaria Magadharini. Zvino Jesu akati achiona mai vake nomudzidzi waaida amirepo, akati kuna mai vake, mai, tarirai mwanakomana wenyu. Ipapo akati kumudzidzi, tarira mai vako. Kubva panguva iyo mudzidzi akavatora akavaisa kumba kwake. Panapa Jesu arembera ari pamuchinjiko. Hanzi pasi pemuchinjiko mufundisi paive naMaria mai vake, nemumwe mudzidzi anodikanwa ndi John, nevanhu vataurwa vayavo. Saka hanzi ari pamuchinjiko aona mai vari pasi, iye ari pakurwadziwa. Hanzi Jesu haana kukanganwa kuziva kuti mai vanoda kuchengetwa. Hanzi akabvaudza mudzidzi aivepo yaJohn kuti shamwari utarise mai, uchengeta mai. Ipapo bedzi ipapo pastor dai vana vese tichidaro pastor. Kuti akarembera pamuchinjiko kana ari kuita hanya namai vake, kuti vanosara vachiita yakaita sei, iye akutonofa. Kwakutozoti vane zvino vari kufamba nedzimotikari pastor, vanotadza kuchengeta vabereki, kuona kuti mai welfare yavo yakamira sei. Ipapo pane dambudziko vateereri. Panoda kuti paite zvakanaka, ngapagadziriswe zvinotaurwa namufundisi izvozvo kuti kana tiri vana zvisinei nechimiro chauri nekwauri, rangarira kuti ana mai vanoda kuchengetwa. Ana mai vanoda kuchengetwa zveshuwa. Vane hanya navo. Saka ndo zvakaitwa naJesu panapa. Ndobva abva aita kuti mai vazochengetwa naJohn. Ndoda kuti muverenge ndima iyoyo futi pastor. Mubhaibheri rangu rechirungu randinaro panapa. John 19 verengai verse 25 iyoyo kusvika pa 27. John 19 yes, verse ya 25 kusvika pa 27. Near the cross of Jesus stood his mother's sister, Mary, the wife of Clopas, and Mary Magdalene. When Jesus saw his mother there, and the disciple whom he loved standing nearby, he said to her, Woman, here is your son. And to the disciple, here is your mother. From that time on, this disciple took her into his home. Jesu paari kutaura ari pamuchinjiko, achitoona kuti ndiMaria mai vake, Bhaibheri hariti akaudza John kuti John uchengete madha vangu. Jesu adzokorora pastor kushandisa vara rekuti woman, uchengete mudzimai uyu. Uchengete mudzimai uyu. Ari kuedza kuti apa pastor mamboitsanangura futi pfungwa ipa, ndoda kuti ijeke kuvateereri vedu. Nemamwe manzwi Jesu ari kuburitsa kuti ndimai nekuda kwehanya yaainayo navo. Asi ari kuti pandaa pano pamuchinjiko apo
ukama hwangu navo hausisiri ukama hwaamai nemwanakomana, asi hwawo ukama huri pakati pamuponesi nevamwe vakadzi vese vari panyika. Kuti panyaya yekuponeswa, Maria anotoda kuponeswawo nerufu irworwo sezvinongoitawo mamwe madzimai. Panyaya yezano reruponeso, pfungwa iri kuburitswa naJesu ari pamuchinjikwa ndeyekuti Maria anonofanana nemadzimai ese ari panyika. Vanotodawo kuponeswa sekuponeswa kuchaita munhu wese. Saka muri kuona Jesu ateerera haasi kunoti mother, ari kunoti woman, kuratidza kuti zvandapanapa pamuchinjikwa apa muri mai nyakubereka hongu, asi kutaura chokwadi, fananai nevamwe vese, munofanira kutoponeswawo. Kureva kuti Maria kana akuzoenda kudenga mufundisi, anotonoti ndapindawo nenyasha nemuchinjikwa, anotonopindawo nemuchinjikwa. Ndo pfungwa iri kubuda panapa, ndo zvaanotonopona nazvo. Ngationei pamberi apo Jesu akatozofa akaenda kudenga pasi. Tingotsvaga kuti chiko chakazoitika kuvanin'ina vake namai vake. Endai pana Acts 1, Mabasa 1 vesi ya 13 na 14. Mabasa 1 verse 13 na 14. Tuone kuti chii chakazoitika kuvanin'ina vake namai vake. Mabasa chapter 1 verse 13 na 14. Yes. Vakati vapinda vakakwira muimba yaiva pamusoro, pavakanga vagere vaiti Petro naJohani naJakobho naAndrea naFiripo na Tomasi naBhatoromeo na Mateo naJakobho mwanakomana waArifeo na Simoni Ziroti naJudhasi mwanakomana waJakobho. Ava vose vakatsungirira nomwoyo mumwe pakunyengetera, vaine vakadzi naMaria mai vaJesu navanun'una vake. Ipapo ndo pandakazoto family yakaita zvakanaka pasi. Aenda kudenga, hanzi vanin'ina vake vakasara vakuenda kuchechi. Vese namai vacho vanga vatoo mamembers echechi, vatoo nhengo dzechechi mufunge. Saka vakanga vakutodedzwa kuti makristu sevamwe, vanga vakutodedzwa kuti makristu sevamwe. Pandimai vateereri, ndo yandakaona inini mubhaibheri panopedzisira kutaurwa nezvaMaria mai vaJesu. Ipapapa ndo pandakaonawo mufundisi. Kunogona kudaro pamwe paine dzimwe ndimo dzakandinzvenga, asi iyi ndo panopedzisira kutaurwa zvaMaria mai vaJesu, achitaurwa ari nhengo ye the Christian church, aritoriwo nhengo yechechi. Zvekuti pfungwa yandinayo pastor, ndibatsirei pamwe inogona kuva isiriyo. Ndiri kufunga kuti by now Mary akafa. Kana tichitarisa makore apfuura iye dai ari mupenyu, ati vanhu vakadai vakwira ndege kuenda urobore. Ndiri kufunga kuti akafa, ende ndofunga ndizvozvo pastor kuti Mary by now akafa. Saka nekukosha kwekuti akapiwa basa iri pastor rekuti abare Jesu, ndozva kuti zvitori obvious kuti kuateereri kunogona ita kamwe kapfungwa bedzi kuti saka zvatopera zvaMary. Poita kamwe kapfungwa kuti ndofunga ari kudenga bedzi, because bhaibheri riri kubva rangogumira pana mabasa. Poita kamwe kapfungwa kuti ndofunga anogona kudaro ari kudenga, munhu akatakura mwana waMwari. Saka ngatimboonei vanhu vari kudenga, tione kuti anogona kudaro ari kudenga here. Vakarekodwa mubhaibheri pana Genesis chapter 5 verengai verse 24. Genesis 5 verse 24. Verse 24. Enoki akafamba naMwari akasazovapo nokuti Mwari wakamutora. Mumwe akarekodwa mubhaibheri vateereri ari kudenga akatorwa naMwari ndiEnoki. Ndiye wokutanga anotaurwa. Ationei mumwe wechipiri anotaurwa kuna Jude 9. Kuna Jude 9. Tinzwe mumwe akatorwa ari kudenga. Jude verse 9. Jude verse 9. Yes. Asi Mikaeri mutumwa mukuru nguva yaakarwa naDhiabhorosi akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi, wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka, asi wakati Ishe ngaakurayire. Indima inotsanangudzwa kumutswa kwaMozisi achienda kudenga. Wechipiri akanyorwa mubhaibheri kuti akatorwa akamutswa kwakafa ndiMozisi. Ngatinzwe wechitatu pana 2 Kings chapter 2 verse 1. Madzimambo echipiri chapter 2 verse 1. Zvino nguva yakati yasvika, Jehovha yaakada kukwidza Eria nayo kudenga
nechinyamupupuri. Saka mumwe akaenda kudenga ukazoerenga ndima yacho yese yaverengwa namufundisi ndiElijah. Elijah akatorwa ariko kudenga. Ngatinzwe vamwe vanenge vanotaurwa nebhaibheri kuti vakamutswa futi. Pana Matthew 27 verse 51 to 53. Matthew 27 verse 51 kusvika pa 53. Tinzwe kuti vamwe varipo vanotaurwa ndevapi. Matthew 27 verse 51 kusvika pa 53. Ipapo tarira, chidzitiro chetemberi chakabvaruka napakati, kubva kumusoro kusvikira pasi. Nyika ikadengenyeka, mabwe akatsemuka, mabwira akazaruka, nemitumbi mizhinji yavatsvene vakanga vavete yakamutswa. Vakabuda pamabwiro iye amuka, vakapinda muguta dzvene, vakaonekwa navazhinji. Ava vakamutswa pastor kungoverenga edu because havakatomutswa Mary achiri mupenyu. Because akazosara oenda kuchechi paya. Akazosara oenda kuchechi, avakamutswa musi wafa Jesu. Saka zvikunobuda pachena kuti pandima dziri mubhaibheri dzinotipa kuti ndanani vangangodaro vari kudenga. Pari kunobuda kuti munhoroondo yebhaibheri Mary haasi kukaundwa ipapo. Alright. Saka zvobva zvatipa confidence yekutaura tisingatye vateereri kuti Mary akafa achingoriwo sezvinongoita vamwe vese vakafa. Aiwa, vasakuunike because hapana chamboitwa chakaipa bavanenge vakukuunika papi pastor. Mary. Mary tikutaura Mary. Amai vaJesu. Imbofamba. Aiwa, ndaona kudzidzira kwamuri kuita kuti Mary mai vaJesu. Pfungwa maybe rida kuya na mufundisi pamwe zvavari kufunga. Maybe ndo zviri kumberi kwatinoda kupedzisa nako. Pakutaurwa kwezita raMary mai vaJesu, pane pfungwa inenge iripo yekutoti Mary munhu akakosha zvakadaro zvekuti anogona kutotibatsira pakuponeswa kwedu. Nekuti unotonzwa maKristu zvandikudariro pastor. Mama zvautaura. Vanoti kudii maKristu? Toti nemi mai Maria. Inenge vanenge vachiti mai Maria. Mai vaMwari. Revererewo uyu agosvika kuparadhiso. Sekunonzi anogona kutotaura sezvaakada kuedza kuita pamuchato paya kuti havasisina waini. Kuti oenda kumwanakomana wake oti vanhu vapererwa. Vatori kudenga kuti uyu niite kuti apinde. Pfungwa iyoyo mufundisi nemi wateerere. Mukufamba kwenhoroondo yechechi sezvatanga tichidzidza, the Christian Church yaane maheadquarters kuRome. Pfungwa yedzidziso sezvaibuda muchiprofita kuti umambo hwaizowisira zvokwadi yaMwari pasi. Ndo pakatanga pfungwa yekutenderera ichiti kugona kwaiita Jesu kurarama asingatadze zvingagonekwe nevanhu here. Ndobva vanhu varamba vachitambura sevanhu vaifarira zvivi, kusvika paita pfungwa yekuti iye patinongonzi tinamate kuna Jesu anotinzwisisa pakudii. Ndo pakachiuya pfungwa yekuti Mary mai vake sezvo vakamborayira pamuchato wepakana kuti waini yapera, vanogona kuramba vachidaro kumwana wavo. Tikatanga taudza Mary kuti taita zvitadzo, Mary ozotisvitsira kuna Jesu sezvo hakuna mwana angarambire mai vake. Iyi yaive pfungwa yakatanga kuchiwanikwa munhoroondo yechechi yemaKristu, isiri pfungwa iri kubva pabhaibheri. But sekudzidza kwataita, chechi yemaKristu yenge yakufambisa ajenda yaSatani. Saka dzidziso idzi dzisingawanikwa mubhaibheri ndo padzakatanga kuwanikwa munhoroondo yechechi mufundisi. Yekuti Mary anogona kubatsira pakadaro. But imi wateereri pataichifamba nechidzidzo, maonere iye Jesu achishingaira zvine respect kumisa mai vake kuti panyaya yekuponeswa kwevanhu mai hamupinde. Ende anga achivabloka zveshuwa kurambidza kuti raivere kungomutakura mumimba nekudaro. Saka ndo zvazviri nanhasi vateereri. Mai vaJesu Maria havapinde zvachose. Saka maiona Jesu ari panyika aivamisa, havapinde pazano reruponeso. Maybe panonyanyobuda kuponeswa kwavanhu pastor ndi Jesu arembera pamuchinjiko. Tamuona akarembera. Mary anga ari papi paya? Anga akatsika pasi. Anga ari pasika. Chinzwai kuti kuponeswa kwedu kana kuchitaurwa naIsaiah zvinobuda sei. Pana Isaiah 53 verse ya 4 na 5.
Isaiah 53 vhesi ya4 na5. Isaiah 53 vhesi ya4. Yes, pastor. Zviro kwazvo wakatakura matenda edu nekusimudza kurwadziwa kwedu, asi isu takati wakatambudzwa, wakarovwa naMwari nokumanikidzwa, asi wakakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu, wakarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Kurohwa kwakativigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake, takaporeswa nemavanga ake. Ndimai iri kutsanangura vateereri zvakaitwa kuna Jesu ari pamuchinjiko, kurohwa nezvese patinonyanya kutora thimu hombe yekuponeswa kwevanhu. Ende pataverenga kuna John vateereri, imi manyatsozvona kuti Mary nana John mudzidzi vanga vari pasi pemuchinjiko, anga akarembera ndiJesu pasi. Saka hazvigone manje kuti tizoti Mary nana John vaya vakwane panyaya yekutakura matadzo evanhu. Matadzo akatakurwa pamuchinjiko. Akatakurwa pamuchinjiko kwete kumira pamuchinjiko. Akatakurwa pamuchinjiko kwete kumira padhuze. Ende chimwe chinonyanya kuburitsa kuti ruponeso munhu awane kuregererwa zvivi pastor. Ndoda kuti muverenge Hebrews 9 verse 22. Hebrew 9 verse 22. Panonyatsoita kuti kubuda kwezvivi zviregererwe. Chii chinofanira kuva chaitika? Hebrews 9 vateereri verse ya 22. Hebrew 9 verse 22. Zviro kwazvo tikati pamurayiro zvinhu zvinenge zvese zvinonatswa neropa. Kana kusina ropa rinoteurwa hakune kangamwiro. Kanganwiro yezvivi inobuda kana paita ropa rinoteurwa. Ende ropa rakateurwa nderaJesu. Harizi raJohn musuya pastor. Even vamwe vakadzi vanga vakamira pamuchinjiko aya. Harizi ropa ramai vaJesu Maria. Saka kureva kuti kanganwiro yezvivi inofanira kutobuda kuburikidza neropa raJesu chete. Ameno ndaona mamuchizeza kundibvunza muchiti Maria mai vaJesu. Zvino zvazonyatsondijekera. Because inini zvandiri kuda kuti muite pastor, taurai nelanguage yakanaka sezvaiita Jesu. Jesu aitaura nelanguage yakanaka kuna mai vake, asi achivamisa kuti kuruponesa hamupinde. And aibva amira zveshuwa oblock. Saka hameno kuti mungataure nemavara ape kuti Maria mai vaJesu vakakosha kudaro. Ndoda kuti mumise Maria asafungidzirwe nevateereri kuti angabatsire kuzano reruponeso. Nyaya dzese ndofunga dzinonyatsokunobudiswa kana tikaverenga Timothy wekutanga 2 vhesi ya5. Iverenge kana muinayo. Thanks kana mamavhura verengai. Inoti nokuti kunongova naMwari mumwe chete. Yes. Nomureverere mumwe chetevo pakati paMwari navanhu. Yes. Ndiye munhu Kristu Jesu. Chibva maverenga mabasa 4 vhesi ya 12. Mozopedzisa pfungwa yacho yamaamuinayo. Muchipendera nyaya iyi. Mabasa 4 vhesi ya 12. Ndikuona nguva dzedu dzafamba. Vhesi ya 12 inoti kudii? Nokuti hakuna kuponeswa kuno mumwe, nokuti hakuna rimwe zita pasi pedenga rakapiwa pakati pavanhu ratingasunungurwa naro. Chibva mapedzisa pfungwa yenyu pastor, tioneke vateereri. Ndozvaiedza Jesu mukushingaira kwake kuti aratidze Maria kuti mai ndinokuremekedzai nebasa guru ramakabata, kuzitakura mumimba yenyu, kunderera kwamakaita kwese nekushingaira kwese kwamakaita paukama hwedu panyama. Asi kana zvaakuenda pakunoponeswa muhurongwa hwaMwari, kune zita rimwe chete bedzi rinoita kuti vanhu vaponeswe, remunhu akagona kubuda ropa rakazomugonesa kuzobva pano pasi amira semupurisita kunogona kureverera vanhu, ndiye Jesu Kristu. Yes. Saka ari pamuchinjiko asina kugona kuvati mother, akati woman, kuvafananidza nemumwe wese panyaya yekuti vanotodawo kuponeswa kuburikidza naJesu. Mapresentations aya vateereri unogona kwawaibatira yapakati. Kune maaudios ezvidzidzo izvi ekuti unogona kuda kuzonyatsoteerera paine nguva uchinyatsoenzanisa ndima, munogona kutibata kuti muwane zvidzidzo izvi. Dzimwe nguva unogona kuda kuti chaira nhare kana kubvunza mubvunzo. But kana zvisiri kutokwanisika izvozvo, kune vamakavakidzana navo, maneighbors enyu vanogona kudaro vachipinda sangano rema7th Day Adventist. Endai nemibvunzo yenyu kwavari, vanogona kukubatsirai zviri nyore. Asi kana zvatozokundikana, shandisai nhare dzandakukuudzai kuti mugone kutibata tikubatsirei. 0775 460 175
0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Wonekai vateereri. Tinotenda vateereri. Mwari ave nemi tisangane muchikamu chinotevera. Umtewera kweseko Ndazita kumusimbira Gotonera kutifira Pamchinjiko weKalvari Yesu anditungamira Mrenyorese nguwatese Aisha Maria ini Tinotondera Kalvari Nofarira mtemo wake Nodani tungamire Rundo rwake rwakanaka Rwaeresa pa Kalvari Jesu anditungamira Urengerese nguwatese Arisha Maria ini Tinotondera Kalvari Tinofamba tisingachi Nofarana Kristu Petro Nosimbira ndichaona Samaria pa Kalvari Jesu anditungamira Urengerese nguwatese Arisha Maria